wena unoramba murume maso yangu ndakangona murume anozara ropa. Kweni naye ndibata-bata. Nenzira dzipi maso yakaizara ropa iye akandiona kuzoti akandibata. Saka imi maso yenyu zvaanozara ropa. Vakandibata yaleta sei? Pamusoro changamira. Vanokupura vekumasowe vakauya munezu marumwe zuva. So fright. Ndopa vakauya kuda kunditora. Ndakapindura ndikati inini handikwanisi kutaura nemi. Nyaya iri pamambo kare. Inini handina chandikutaurawo nemi. Ndozvandakangopindura kune munhu akauya akatumiwa wacho abva adzokera kunovaudza. Handina zvimwe zvandakataura. Musha wako uda here? Musha ndandichuda. Asa uchaуда? Ndaremerwa nemugariro wababa. Saka uri mumoyo hauchamuda? Hayi ndasarenda. Zvino ndasarenda pane murume. Saka uri kufunga kuita sei? Ndandiri kuti hangu kana vachikwanisa kuti ndikwanise kuchengeta vana vangu, ivo voita zvavari kuda zvakasununguka kwavari, nokuti akakuuya mudare murikake chi4 vachititaurira chinhu chimwe chete chekuti handirare na ini ndine vana 4 wechi5 wake, kuratidza kuti ava vane punishment kwandiri nokuti handirare nawo, kuratidza kuti vana vari kumba vese havasi vake. Saka inini zvakundiremera nokuti handingagare nemurume wenjini mabonde daily kugara eso. Saka uri kundiudza here kuti wewe kana kuti uri kuda kufunga kuchengeta vana vochengeta uri pamba ipapa? Dai zvaikwanisa hazvo ndaichengeta. Kwako kunopindirwa sadza here? Ukana kwakuda murume? Ndipindure titaure nokuti tiri panyaya. Kana kwakuda murume? Kana zvichimanikidzira hazvo kuti kana zvisingaiti kuti ndigare pamba pake. Handisi kutaura kuti wapamba uchikugara. Ndiri kubvunza kuti koiko kwakazova kuda murume. Tinokupakurira sadza here? Aiwa zvi